Jehovha iye wakateya nyika pamusoro padzo. Ita zvakanaka tivaomberere vachigara pasi. Takasiya Rombe richingori kumuguruva, tikasiya Rombe richingori kudurunhuru. Asi panguva dzamasikati ano ndinotenda kuti Jehovha ane nzira dzaanoshandisa kundotora ari muguruva, ane nzira dzaanoshandisa kundotora ari kudurunhuru. Ndokubva aburuka rimwe ramazuva achiburukira Moses. Maitiro aMwari anondishamisa. Ndokubva ati Moses, ndakukutuma iwe uende kuIjipita kundobudisa vanhu vangu. Musi uyu pagwenza anototi ndaburuka ndanzwa kuchema kwevana vangu. But zvandishamisa ndezvekuti haana kuburukira kuri kuchema, ari kuburukira kuna asiri kuchema. Zviri kuchema ako hakuziko kwaasvikira. Ndokusvikira kuna ari kutofara, ari kutofudza nyaya dzake, asine inokuchema kwevanhu ari kuIjipita. Ndokubva ati ndatoburuka ndiri kunoku, asi ndakukutuma. Mubvunzo woti Mwari hamugoni kuinda mega here? Maingorega here kudimburira, maingorega here kugurira. Chinzwa manje zvaanoita Mwari uyu, aburukira kune kusiri kuchema. Bhaibheri rangu roti ndokubva amhanya mberi. Paamhanya mberi ndokundobata mwoyo waFarao. Ndopakandishamisa ipapa kuti Jehovha mandituma, but pamandituma maakumhanya kune chacho chamandituma ndokundoomesa mwoyo, ndokudzoka wozevezera mukomana kuti uchandoita munana. Ivo Mwari vachiziva kuti mwoyo wacho ndakatouomesa kudhara, zvoreva kuti minana yaMozisi haisi kushanda. Zvoreva kuti Mozisi paari kuti rima ngarive paIjipita riri kunoka paDhori Siro, paari kuti ropa ngariende kurwizi ari kunoka paDhori Siro, paari kuti nyoka yangu ngaimedze nyoka zaFarao ari kunoka paDhori Siro. Nokuti Farao haasiri ane nyaya, but kune chiri kuseri kwaFarao chakakutuma chaomesa mwoyo. Saka dzimwe nhamo dzauri kufunga kuti nditete havasi tete, wadhairekita munamato wako kumunhu asiye. Nokuti Mozisi waifana kunoka paDhora Mwari kuti Mwari inini ndimi makandituma, saka shungu ndachipedzera pasipo. Tine munhu ari kupedzera shungu kuZikwambo, uri kupedzera shungu pasipo. Tine munhu ari kupedzera shungu kuVaroyi, uri kupedzera shungu pasipo. Nokuti muroyi haagoni kukutenda, haagoni kukuroya asina kutenderwa naShe. Saka ndaifana kundopinda kune chakatendera. Ndoti Mwari makatenderere vaitete kundibata, makatenderere mbuya kubata mereji yangu, makatenderere Farao kuramba neni. Saka Mozisi ndaifana kundorwa naMwari. Iyi ndonyaya imwe chete yakanzwiswa naJacob. Zvinonzi akarwa naMwari akakunda, nokuti aitoziva kuti yangu yeutangwe nekuvengwa ina Mwari akaisunda mukati. Saka ndaakujamba Esau panapa, ndondorwa nechakatuma Esau, nokuti ndakaverenga mukaprofita mukati mauri mune ndudzi. Saka Jehovha makanga makazvitaura kuti mudiki achatonga mukuru. Saka ndiri kuvengerwa yandisingazive. Ndokubva mukomana ati nje akati Esau handina basa newe. Bhaibheri rangu roti akuenda akatanga kupfugama, vana baba nanamai dzinoperera pamabvi. Handati dzinoperera pamabvi, ndoziziva kenza inogona kundibata, asi dzangu dzinoperera pamabvi. Handoziziva kuti handisi kuroorwa, asi dzangu dzichaperera pamabvi. Bhaibheri rangu rinota Farao akatanga kurambidza vana vaIsraeri kundonamata, nokuti Mwari aiziziva kuti vakangotendera vakomana hakuenda kundonamata vanenge vakutorwa neni, vanenge vakutondipusha. Saka nyaya dzako ngadziperere pamabvi.
takuda generation isingawanzi kutaura inowanza kuinda pamabvi kana vakakutuka achimbomira kuresponda iti mabvi achandirespondera kana vakakuroya chimbomira kuresponda iti mabvi acharesponda chero vakandikanda muchere Peter anoti handikutukei nokuti mandikanda asi mabvi acharesponda mabvi anoresponda dzangu nyaya muchene dzinoperera pamabvi dzokunetsa kwevarume dzinoperera pamabvi dzekunetsa kwevana mumbanje ngadziperere pamabvi varume ndati ngadziperere pamabvi ayakatakatakata ndokubva Mwari aramba akaomesa moyo ndokubva ndaona manje Mozisi anenge akuita sekudunyumanyuma akatanga kuti Farao chinditendera akuti ndiende ndinonamata Satani atoirasa masikatano nokuti watenderwa kusvika pano nokuti watenderwa kunamata dzako dzinoperera pamabvi saka zvazvinenge zvakureva ndezvekuti kana Mozisi akaramba achinoka padhoo raFarao mhinduro yacho ichanonoka kune vanhu wavakatombouraya muroyo wakauraya ndokubva atoti afa nekuti wanga wachimuti anoroya asi dambudziko rakaramba richiexista nokuti wakandonoka padhoo risiro wavakafungidzira kuti vane zvikwapu vakaromba vaive ndokubva vaita usiku hwese uchinamata ndokubva vaita mafastings and prayer but wakanga uchinoka padhoo risiro ndipo waigogodza uchidirecta shungu kuna Farao but kune chakaomesa mwoyo wa Farao ichocho chakaomesa mwoyo wa Farao ndochinonzi chakasika murombo zvese zviri munyika zvakasikwa naye zvese zvamunoona zvakasikwa naye kunyange nevarombo ukaiverenga kuna Jobhu zvinonzi Mwari ndo vakatanga nekutoganza nemachinda avo ameno kuti uri muchinda waMwari here kana kuti muri mai vaMwari here handizive but bhaibheri rangu rinoti Mwari achifamba ndokutoti kuna Satani wambosangana here nemuranda wangu Jobhu saka Mwari anodanda nemachinda ake unoza uchinzi ndiri Mwari waAbhurahama ndiri Mwari waIsaka anodanda nemachinda ake kana wakuzopinda mumachinda aMwari uchaona kuti zvichakunakidza rega ndimboparidza panapa ndokubva bhuku pataverenga yati anobvisa murombo muguru wabata manzwi bhaibheri rangu roti rinomugarisa namachinda ndoda kuti ubate levho rekugara sori kana pane vana makanika pakati panapa wakamboona zvinoita makanika anofamba nemota dzese yese yaagadzira anofamba nayo zvokuti ukafungidzira kuti ungata nemota dzakawanda izvo ingori access yokubata mota dzamachinda zvokuti ukazoenda kuseri kwacho haana mota ndine mabhiridheri ari panapa ndatichi asori vakomana we handisi kukutukai mhani handisi kukutukai asi chingobata manzwi anovaka dzimba dzese dzakanaka nedzakashata pamwe pacho dzaanoisa pastatus haisi yake ari kuisa status yeyaakavaka kuti atsvake makastoma nayo ndo inonzi ndichakugarisa namachinda unenge uine access yekufamba nempinga usiri mpinga unenge uine access yekudhiraivha mota dzevamwe usina yako unenge uine access yokuruka vanhu musorosoro vachiuya mukabhutiki kako vachiuya kutenga masutsu wapedza motora maselfi moti ndakamira pamonya ipapo asi ukadena hondo unorohwa nokuti hausi monya ukadzidenda unorohwa nokuti hausi monya chawangoita wangomira pamamonya ipapo sakati unogona kutoasha president votokupa makii emota zvigokufadza kuti ndabatiswa makii yapresident asi wachingopinda mota yako wakufamba netsoka ndichakugarisa pamachinda saka wakatogara mumachinda izvo zvizvo asi usiri muchinda unenge uri mwanasikana access yevakomana vane mota vakanaka vese vane zvigaro vanouya kwauri vachikupfimba asi musi wokuroorwa kunouya asingaroori ungori neaccess yekugara pama
pamachinda. Saka tine dzimwe shasha dziri kufara nokuti wakagara pamachinda. Asi usiri hako muchinda ka, hausi muchinda wangogariswa ndokubva watodya hako. Ende wakambona zvinoita vagara pamachinda, kana mukavaisira zvimajusi zvimachichi vanorova zvekuinda, vanorova zvekuinda nekuti kumba hakuna, ndangogara pamachinda. Saka kana vanditi gocha nyama ndoigocha zvokuti ndinyatso kuirova, ndakangogara pamachinda. Unogona kutamba nevane mari usina kana chinhu, nekuti uri kungofamba nemachinda. Tina umwe munhu anoganza vanina vangu vane mari eheka, iaccess iyoyo yekuzvarwa nemachinda, asi hausi muchinda. Tine mumwe muroora pano ane access yokuti musi wavakarorwa waiona baba munini vachipiwa mazibhenzi, vachipiwa mamota nemasutsu, pavakasvika vakati ii muchinda uya anga akangogara pati hapana zviripo. Access yekugara pamachinda usiri muchinda ndo first step yekubvisa rombe, yekubvisa murombo muguruva. Saka unotanga kungofamba nemachinda asi usati hava uri muchinda. Saka ukaona zvakuitika fara, ukaona zvakuitika fara, ukaona zvakuitika pembera, ukaona zvakuitika ridza mhururu, ukaona zvakuitika namatisa, ukaona zvakuitika tsanya maningi, ukaona zvakuitika muka pakati peusiku, wotanga kuti kaiya katakatakata ndamboti ndambomboreserwe nemachinda. Muri kumbooneko machinda mandiri? Mambomurukireiko kunoku kumusika wangu? Mambooneko pamusika womwana? Saka ndo first step. Saka naaripo pana paimbofara. Kana uripo akatomboreswa nempinga ka, uri mpinga hombewe, unogona kuipfuura masikatara. Kana vakatombofamba nane mari, aiona mari iri mauri kuti unogona kumupfuura. Ndati uri mpinga yaJehovha, bati uri mpinga yaMwari, uchakagara pamachinda. Ayayayayayaya, vana Pita vaifamba naJesu vasingarapi, vaingofamba naJesu ari machinda aJesu. Vana Pita vaitove maasha aJesu, kuvapa zvemwe yadhololo, kuvapa dzimweni vakakonewa kuridzinga baba ari machinda aJesu. Mhepo ikauya, vana Pita vari muchikepe vakachema kuwawa takuridza mhere nokuti machinda aJesu. Muchingori muchinda waJesu. Unohohwa nemaperembudzi uri muchinda waJesu. Gehazi aingoganza kuti ndiri muchinda waElisha, but paakatumwa naElisha nechimbo kuti ndaonokudza chitunhu akazvitadza. Saka uri muchinda waMwari uri kutadza zvinhu iwewe. Saka machinda aJesu muri pana vatitenderere zvingani zvawatadza. Iwe uri muchinda waMwari, kubasa kwako unotoziva kuti hadzonamata maningi. Torai murwere, torai dhimoni muone 2 hours uri muchinda waJesu. Dzimwe nguva haritobude uri muchinda waMwari. Saka machinda aJesu aikonewa kudzinga ari machinda aMwari nokuti ingori first step yokungokuti Pita ngatifambei tese. Saka yaingova first step so yokungoti ngatifambei tese. But panguva yokuva muchinda waMwari ndo inozonzi naIsaya, vanomirira Jehovha, vanomirira Jehovha vachapiwa simba idzva, vachapururuka namapapuro samakondo, vachamhanya vasinganete. Saka kana uri muchinda waJesu inonzi humble time, anongoti mahumble beginnings. Ngatipa kupedzisira uchaona Mwari maniwe, ngatipa kupedzisira uchamuona Mwariwe. Anenge achingove mahumble beginnings. Iyo access yekungosvika kuna Kristu vamwe vasiri kusvika zvinotoshamisa. Mukadzi mushumeni baba aiva neaccess yekusvika kuna mambo, ndokubva aenda kunyika yaakaenda. Muprofita anga ataura naye zvikanzi ndokupa here connection yekuna mambo, akati connection iyoyo ndiri right nayo. Paakaenda kunyika iri kure ndo zvinoita urombe. Urombe unokubvisa mupresence yaMwari, urombe unokubvisa muglory,
urombe unokubvisa muaccess. Saka paakabuda zvondokuenda kunyika akudzoka, akadzoka asisina kana chinhu, nezvakanga zviri zvake akanga asisina. Mwana muparadzi abuda pamba, nezvaakaenda nazvo zvakapera, nekuti irombe. Humwe urombe hunouya nenzira dzakasiyana siyana. Urombe hwaAdhamu hwakauya nekudya, wozonzwa zvirevo oti anofarira kudya achaita murombo, anofarira kudya stereki achaita murombo. Wozwa Proverbs yoti anofarira kuvata manhingi, iye anovata anomuka achimuka akangorara, akagarira muvhi yake yaasingazivi kuti vari kuona vari pabasa, iyeye achava murombo. Ronaldo waunoitira hwana vari pabasa ari kuhora, iwe ndiwo usina basa. Vari pabasa dziri kutopinda ari kutofora, iwe ndopanongochipikisa nevanhu, takatenga sala tikatengesa mwana unoziva zvese zvekuinda nemari dzacho dzakatengwa unozikanwa. Isaini yekuti wauda kupinda muurombe iwe, uri padhuze dhuze, uri kutambira padhuze. Ziva zvemari dzako, kana waona wapedza basa. Yati kana waona wapedza basa. Jesu haana kuzorora basa richipo, apedza kusika ndopaakazorora akuona zvaasika, akuti this is good. Saka saini iyi ndo yekutanga baba, yokuti unonatirwa nevari pabasa ravo usiri pabasa pako. Ndopa zvanzi simbe ngaiende kumujuru inoona kuti hakuna maneja. Ukaona uchiri kuda maneja, uri padhuze neurombe. Ukaona uchiri kuda mai vako kufamba zvakanaka muguta, uchirarama zvakanaka kuBible college kana uchirarama zvakanaka kuuniversity kana kupi, uri padhuze dhuze neurombe. Uri padhuze dhuze, uri kutoswedera. Chaibata manje. Ndokubva aona achibika supu, ndokubva chimwe chimwoyo chabuda. Ruchiva ruri padhuze dhuze nekukuimisa kuurombe. Ruchiva ruri padhuze dhuze, unenge uchitambira mumuzoni ere itenja zoni yauri kutambira ere, unogona ngonyutswa, unogona ngoere. Saka waona uchingochiva ukaona uchingochiva zvinhu zvavanhu, mota yapfuura vachiva, akapenda hembe yake wachiva, zvese uri pasaini, uri padhuze. Iyi first sign yekuti mai mwana maakutosvika kumawere, maakutotambirako yekumbokera kuchiva zvinhu zvavanhu. Nekuti James anoti zvinotangira mukuchiva, zvobva zvapinda umu, pazvakuzopinda zvakupinda muchivi, zvapinda muchivi zvakuendesa kurufu. Saka first sign is last. Kana uchingochiva uri padhuze dhuze, so uri padhuze ipapa. Asi Mwari ane zvaanoita, nokuti tati pakupedzisira tichamuona, tati pakupedzisira tichamuona. Saka unenge uri padhuze dhuze uchitambira mudanger zone yavo. Saka ndoita sei nhai munhu waMwari, ndoita sei nhai muRevhi, kuti ndiregedze kutambira pamadhuze papapa zvinhu izvi. Ukaona usingagutsikane zvakare, uri kupadhuze dhuze nekuita murombo kana rombe. Vakomana, kugutsikana chipo chemweya, ende Mwari akatotraina vanhu kugutsikana. Zvinonzi paakavapa mana baba mabanga aiti tora yaunokwana, usatore yakawanda kana shoma, tora zvaunokwana. Saka first sign yeurombe ndeyekuda kuti utorere nezvevamwe zvese. First sign yekuti waakuda kuinda kumawere usingagutsikane. Umwe haagutsikane vabereki vani, umwe haagutsikane kudzinza kwaari, umwe haatogutsikane masikirwo akaitwa chaiwo. Hazvina kushata hazvo isa makeup, isa makeup uchigutsikana, but kune mwe unoda kuti makeup haisi kugutsikana. Isiri kugutsikana kuti
hakuna kugutsikana kweruzivo. Ari kutoti Mwari makandisikira ndiri black, makandisikira ndiri Shatirishia, makandiita Patricia. Unozvizwa kuti uri Shatirishia uchikufamba so hauna kana confidence. Kutsikana, you are fine. Fearfully and wonderfully made. Nemahombi awo zvine maniwe, nekushata kwako zvine maniwe, nebhodhi yakapenda zvine maniwe. Riyaiwa nemaziso aireya, asi ndiye akazvara Judha, ndiye akazvara Judha. Chero makumbo akaremara, chero ndisina vana, kana ndofamba ngandizvine. Kutsikana nezvawakasikwa uri naMwari. Kutsikana apostle. Baba vakati havana mari kusikana nazvo, asi ndichitenda hangu kuti rimwe ramazuva mudhara muchanyemerera. Ndiri kungovati hangu namavhechi panapa ndotogutsikana, asi ndiri kuudza mavhechi iwayaya. Zvanzi naProverbs baba, mukaiverenga pachapter 30, unonzwa Solomoni achiti Mwari musandipa pfuma. Kwai nekuti zvimwe pfuma ikawanisa nokurambai. Zvikanzi Mwari musandipe urombo, zvimwe ndingazokubirai. Ndokubva yaenda pazasi ikati ndipei zvinoringana neni, ndipei zvinoringana neni. Zvakaringana neni ndo zvauri nazvo, zvauri izvozvo ndo zvakatoringana newe. Zvikanzi Mwari mukandipa pfuma, ndogona kuzokurambai. Asi mukandipa urombo ndogona kuba. Paurombo ndo pane paurombo apa ndo pane nyaya. Saka ufaniri kuva murombo. Ndakuzvionera nekuti tikakurega unogona kungotsara. Unogona kungodonga usina kupiwa. Uchifunga mwana asina school fees kupa. Unogona kungodonga so. Ime corruption iri kumabasa musashora vanhu veve. Anenge atanga kuti ukaona munin'ina mukadzarura mari yematernity zvakawanda handina. Yongopfuura nepamberi apa. Unonzwa chiti Mwari wokudenga ndichengetedzei, ndivigei mumapapiro enyu, ndiri pasi pamapapiro. Unonzi otomira pasi pamapapiro aJehovha. Pamapapiro aJehovha ipapo tototora. Chikonzero urombo hwawanda. Ramba nhamo masikatano, rambira vanin'ina vako nhamo, hazvadzi dzako dzirambire nhamo. Iti Jehovha ndipei zvakaringana neni, ndipei zvandinogutsikana nazvo, ndipei zvinondikwanira, ndipei zvinondikwanira. Kana ari pane zvisingakwani masikatano, tiri kutodzinzwa nyasha dzinoti pakupedzisira handichaona Mwari uyu, pakupedzisira ndichaona Mwari. Saka kuti murombo abude kuti murombo abude muurombo, anoda kuconnecta kuwiri yaMwari. Jeremiah ega baba ndiye andakaona akatuka murombo. Jeremiah chapter 5 ndiye ega akati iwe murombe uri benzi. Jeremiah ega Bhaibheri rese akatuka murombo kuti iwe murombe uri benzi. Zvikanzi nezvika ndekuti hauzivi wiri yaJehovha. Zvikanzi nekuti hauzivi wiri yaJehovha. Rega nditsikiseke zvishoma. Unoziziva here kuti Jona mari yekuinda kwaasina kutumwa naJehovha ndiye akabhadhara. Mari yekuinda kwaasina kutumwa naMwari ndiye akabhadhara. Saka pega paunobuda muwiri yaMwari unobhadhara. Paunoda kuwana basa risiri rako unoribhadhara. Unobudisa choko mumweni kuti harisi rako. Saka pega paunobuda muwiri yaMwari unobhadhara. Unozvibhadhara pega. Saka murombo ane nhamo yokubuda muwiri yaMwari, otanga kushandisa zvake kuti awane wiri yaMwari. Ndosaka mukadzi aibereka kuti mari yangu yakapera, pfuma yakapera, zvadanda nokuti pega paunobuda muwiri yaMwari unobhadhara. Mari yekuinda kwayanga atiza ndiye akatobhadhara. Vamweni vakatobhadhara ino baba nokuti vakabuda muwiri yaMwari. Uri kuramba zvavakadzi naJehovha ita, uri kubhadhara. Iwe uchiona sekuti zviri kufamba but uri kutobhadhara. But Jona paanorangarira baba, paanoti ishe wangu ndakakutadzirai, chindikandai mumvura Jehovha ndokuprofita transport.
Saka pega pauchaita biwiri ya mari ausiwonopatara. NdiJehovha anopatara. Pega paunoita zvavanzi naMwari ita ausiwonopatara. Jehovha ndiye anopatara. Vamweni mama mufundisi ndakapa inini asi Jehovha handina kana zvandakaona. Kune akapa imba nanhasi haana imba, wakapa mbudzi nanhasi hauna mbudzi, ukapa mari nanhasi hauna mari. Wakaipa wanzi nani ipa. Nokuti ukapa usiri muwiri yaMwari unopatara. Musatuke wafundisi, musatuke makereke. Ndione dambudziko. Unoziziva here mupostori kuti paunopa wanzi naMwari ipa. Chero ukapa million ukafamba netsoka unenge une peace of mind. Chero ukapa mota ukafamba netsoka une peace of mind. But yega yaunopa iwewe wanzi zviitire wega. Tinoona unomisa namaguzo kuti hazvechenya ishande taita zvichakapatara kare taita zvishande wanzi nani ita ukaita chisiri muwiri yaMwari unopatara. Saka vamwe venyu muri kupatara musatuke vanhu. Dzoka muwiri yaMwari. Kana wapa wanzi naMwari ipa zvinoshanda. Saka tine vanhu vari kuti mafasting haashandi nekuti uri kuzviitira mafasting ako ega. But pauchaita fasting wangonzwa nemoyo kuti wiki inei fasta unonyepa iwe. Yatu unonyepa iwe. Paunoita fasting wega kusina kutuma inoshanda. Paunoita prayer kusina mufundisi adaidzira inoshanda. Nekuti ndiMwari ati muka unamate. Asi taita vanoramba vakakukonekta kuwiri yaMwari. Paunozi muka unamate kaara makanozivirwa kure. Unokadzimira unoda kunamata wega. But Mwari pari kuti chimukazve tinamate. Chimukawo tinamate. Haudi. Peter anonzitiza nekuti kutiza ndokwa yemuwiri yaMwari. Ngati Peter anonzitiza nekuti kutiza ndokwa yemuwiri yaMwari. Saka unepawo panhu paunogona kutodzingwa basa iri wiri yaJehovha usadzifambira nyaya dzosiya dzakadaro. Urimo muwiri yaMwari sena nadzo usadzifambire. Saka Peter ndokuti aishenjaida nepamuchinjikwa achingosvika mwakoma ndokuti iwewe unenge waifamba naye iwewe. Chikonzi ndimuzive ni. Nokuti watiza muwiri yaMwari ndokubva Mwari ndichakubata. Peter ndokudzokera kuhove. Jesu achidzoka ndauna Peter. Nokuti ndokubata hove Peter ndokuti ndiri mutadzi. Vari mumvura. Haana hove. Jesu ari kunze kwegungwa. Ari hove ari kutogocha. Yatisingazivi kuti aibatepi. Saka kana wamuwiri yaMwari uri kuenda mugungwa. Rakuita richitsika majekechori. Ngati Peter ari mumvura munowanikwa hove asi haana hove. Jesu ari kunze kunoku vari kutogochera Peter hove nekuti abve kune hove ayo kuzodya dziri kuno. Mubvunzo woti maiwana sei nekuti ndiMwari ndiye akasika. Saka dzimwe nguva atotamba nemadhaka ari kuno kwakasika hove nekuti akazviita pakutanga. Saka sezvaakaita pakutanga ndozvaari kuita pano. Umwe munhu ati mufundisi manyepa rega ndikupuruvhire mhani wewe. Mukomana we38 years vamwe vaiti vakabva mutuma akabvongodza vopinda mumvura. But Jesu achiuya ari kuita munana wakasenera vari pakutanga. Haana kuti kumukomana uira mumvura. Jesu anongotarira mukomana oti oda kuti ndikuitirei. Zvikanzi kuti ndipore, zvikanzitora nhoo dzako uende. Asina kupinda mudziva rakapinda vamwe. Ndinodhikira ndakamira pano. Kana wakufamba muwiri yaMwari hauri kupinda mugungwa. NaJehovha ndakakwana. NaJehovha ndinovamba hondo. NaJehovha ndinosvetuka rusvingo. Jehovha is Jehovha Jireh. Anoprofita na baba na mai. Kana ndina Jehovha ndinozvitora ndisiri kumvura. Ndokubva mukomana aenda. Bhaibheri roti ranga riri Sabata. Saka pakutetwa chinhu chitsva baba mabanga nokuti hakuna aibvumidzwa kuporeswa musi weSabata. Hakuna aitenderwa kupora musi weSabata. But kana Mwari akuuya sezvaakaprofita kuna Isaiah oti behold I am doing a new thing. Ndinoita nzizi murenje pasina kuinzana pachainzana makomo ndichadereza. Saka paasvika akatarisa kugomo reKenza ari kuti vamwe maida mvura. Umwe munhu ari kuremerwa. Mukaona mamwe mapesi
atiramba nawo matombo arimo mitoro mingani yokufamba nematombo, zvigubhu zvemukaka, zvigubhu zveparafini neoili. Unongona the weight of Jesus, the weight of Jesus. Unongona Jesu urerukirwe, unongona Jesu urerukirwe. Ndatipa kupedzisira iwewe uchaona Mwari iwewe, ndatipa kupedzisira iwewe uchaona Mwari, uchaona Mwari. Ndakutondopesana vana navana, chirega ndipese ndichiti patakaenda kundobhabhatidza vanhu kudziva na baba, takaenda nemota yavo zvakanaka, tichisvika paya vabhabhatidza vane zvavakanga vakuita pamota yavo, vakanga vakuzviita pamota yavo. Takuuya kuti tipinde tiinde kumba, tichingosvika kuda kuti kwi yakaramba yakanyarara. Ndokubva munharaunda dzimwe dzamusoro zvikanzi mufundisi, ndikati baba, zvikanzi ndakanganwa kudzima, ndakanganwa kudzima. Ndauya kukutaura mupostori, une zvimwe zvinhu zvaunofanira kudzima in your life, une dzimwe zvinhu zvaunofanira kudzima. Usasiya nyasha dzimwe dziri on, dzinotorwa namakoronyera. Usasiya imwe fire iri on, inotorwa namakoronyera. Saka zvimwe zvinhu siya wadzima, siya ungoti dii. Vachikuona uchifamba netsoka vanofunga kuti hairombe. Izvo ndakangodzima hangu mota yangu, ndakangodzima hangu mota yangu. Ukandiona ndisingaroorwe, handisi kuti handisi kuroorwa kane, ndakangodzima iri ofu. Kana ndasvika ndikangoti on, ndikangoti on, uchandiona ndakuenda. Zvirwere zvairegedza kufamba baba, kune nekuti hakugoni kuporesa. Makanga makangodzima henyu faith yenyu. Masatanisa vairega kutiza pamberi penyu nokuti makanga makangodzima. Asi ndakamira pano masikati ano, Mwari ngaite faith yako ona, Mwari ngaite faith yako ona. Uchataura namakoma akakunzwa, uchataura nejeko rikateerera, uchataura nekushayiwa kukateerera, uchataura namalimitations akakunzwa, uchataura namabhariya akateerera, uchataura nedzungu rikakunzwa, uchataura nerima rikakunzwa. Bhaibheri rangu, the earth was without form, the earth was void and shapeless. Asanongoti let there be light. Ndinozvizwa kuti upenyu hwako huri shapeless, ndinozvizwa kuti marriage yako iri shapeless, hausisina direction nehope hausisina. The earth was without form, asi kune mumwe murume anongozviita ona. Paanozviita ona, chiedza chikateerera. Ndoparidza here panapa, ndokubva ndati baba, toita sei kuti imuke. Ndakaona vachinyemerera nekuti vaiziva kuti in case mota yangu ikadzima ndiri parwendo, ndinofamba nezvimajamba, ndinofamba nezvimajamba. Ndakaona mudhara achiinda kubackseat, achiinda kumashure kwemota yake, achingoti kunumuso, achitora majamba. Ndokubva paita umwe mufeisa anga achirivhesa mota yake. Paakanga achirivhesa, ayayayaya, ayayayaya, asi kuti umuke unoda mota iri bhatiri rine moto. Saka tine vamwe vanhu vari munomo vari kuinda kumunhu asina moto kuti ndimutsei. Mota iyoyo haimuke, chero mukaswera hazvimuke. Chinja munamato, bhatiri rinenge risina moto, chinja munamato. Ushamwari hunenge husina moto, pakazongoya ine moto. Tichingoti idai, takaona chakumuka. Kune denga rakauya ndisisina moto, kuna Jesu akauya ndisisina kutenda, kuna Jesu akauya ndisina zvokudya, akati ndauya kuzojamba. Pamuchato wakanga wakupera, pavana vakanga vakupera. Kune majamba aJehovha. Handiri kuti Jehovha jambai upenyu hwangu kuti ugone kumuka patsva. Jambai upenyu hwangu kuti ndigone kufamba semukadzi waibuda ropa. Unoda faith yekupenga, unoda stubborn faith yekuti ukasvika pagungwa noti Jehovha ndijambei, Jehovha ndijambei. Nekuti yangu kutenda panapa ndiri kutoda chikepe. Asi ini kana muri Mwari, mune tsvimbo yaMozisi inonzi tsvimbo yenyu nemudonzvo wenyu.
Azvinondinyaradza peposi yemudonzvo varume yava yekuti unokwira nemumakomo, unokwira nepanosvedza, unokwira nepano zvinorwadza. Saka waida mudonzvo waMwari paunoenda kubasa kwako. Kune mamwe manera usingagoni kukwira, kune mimwe mikata yausingagoni kukwira. Unoda tsvimbo yaJehovha nemudonzvo waJehovha, tsvimbo yaJehovha nemudonzvo waJehovha. His name is Jesus Christ. His name is Jesus Christ. Akauya akatingira kuti zvapera, asi ndinozorwadziwa naPauro anoti kunyange akati zvapera, tine vamwe pakati pedu vari kurarama sei zvisina kupera. Ndopakandorwadza zvikanzi naPauro kuna Hebrews, kunyange Kristu akati zvapera, asi tine vamwe pakati pedu vari kurarama sekuti hazvina kupera. Namwe yanzi yapera, urwere hwakanzi hwapera zvese, asi tine vari kurarama vasina kupera. Ndichipedzisa manheru ano, masikati ano, I'm sorry to say this, kana varipo vakakurira kwana sekuru, ndine illustration yandoda kupa panapa. Handisi kuti zvakashata ndibatisisi. Rimwe ramazuva zvanzi yedu yakauya nomumwe mwana asiri wokudzinza kwedu ndokubva tamuchengete zvakanaka isitiri madzishe ana mudhara wangu ndana mamboga. Saka ndokubva tauya nemuzukuru, ndokubva sekuru ati hatingarambi mwana ndokumuchinjisa mapepa zvese, chitupa chinoratidza kuti gambakwe, bheki zvese. But ini ndichiri mudiki zvakandishamisa kuti patakanga taakuita dare remusha zvikanzi chimbosudurukai, bheki zvese ndizvo. But pamatare emusha ukwani ndo dhenja yekugara pamachinda usiri muchinda. Vane mamwe masecrets avandisingazokudzi, dzimwe nyaya dzinotaurwa mabva. Zvematongerwo enyika chero vakafamba nawo munangagwa uripo havataure, kune kwavanodzitaurira. Saka vanapita pavaingofamba naJesu vakanga vasati vaamwana, vakanga vasati vapinda mulevhero rekuve umwana. Kunyange mabhethi nezvitupa zvazvo vakangovaratidza kuti ndeyo kwaJesu, asi vakanga vasiri vana. Jesu anozoti ndinoita zvandinoona baba vangu vachiita. Zvichireva kuti Jesu akanga aamwana. Vakomana Jesu akudzokera kudenga paanovasiyira simba, ndoko vakatanga kuita zvakanga zvichiita Jesu, nokuti vakanga vazvarwa, vakanga vaavana. Saka dhenja yataita ndeyekuti uri kufamba but hausiri mwana. Saka kune mamwe masecrets emuhwepo hwaMwari. Unonzwa Job achiti pandaiva mudiki, the secret of God was on my tabernacle. Zvinonzi secret yaMwari yakanga iri mutabernacle. Unozonzwa bhuku roti zviri pachena ndezvenyu nevana venyu, zvakavanzika ndezvaJehovha nevana vake, ndokune zvakavanzika. Ndauya pano masikati ano kuti kana wakuda kusimudzwa muhorombe, iva mwana waMwari. Kana mwana waMwari achakuratidza kuti anosika sei nyika. Kana mwana waMwari anokuratidza kuti kenza inorapwa sei. Kana mwana waMwari anokuratidza kuti vakafa vanomutswa sei. Ini ndaitorwiseka ndichiti I think ndichiri kumuchinda waJesu, handisati ndaamwana, nokuti ndiri kukonewa zvaakaita zvakawanda. Iye akuenda anotoendesa kuti muchaita mabasa makuru kupinda wavo, nokuti hakuna baba vane godo nemwana wavo. Zvikanzi muchaita mabasa makuru kupinda andakaita kana muchitenda, but hakuna kana wani izvezvi achaita kana basa rimwe chete, nokuti tichiri machinda hatisati tapinda mumwana. Asi ndoda mupostori ane nharo masikati ano, ndoda mai vane nharo masikati ano vanoti Jehovha ndakambenge ndiri muchinda wenyu, asi masikati ano ndaakuda kuita mwana. Ndaakuda kuita mwana. Kana mwana wamudyi wenhaka, nokuti ukazoiverenga pana Proverbs yati ndapedza kugarisa ine machinda ndichakupai nhaka. Saka ndichakupai nhaka, ndopawo kuzoti wabuda muurombe hwaAfrina. Jehovha ngaakupe nhaka masikati ano nezita raJesu. Ichi Jehovha ndipei nhaka yangu masikati ano nezita raJesu. Bhuku roti sirivheri nendarama ndezvake, goridhe nderamudhara vanovana namai, nyika nekuzara kwayo ndeyake. Haushayiwi zvokuita iwewe ezvino munyika iri yaJehovha, haushayiwi zvokuita. Haushayiwi pekubata izvino munyika iri yaJehovha, nokuti waakupinda mulevhero yeumwana. Dakuti Jehovha akupinze mulevhero yeumwana masikati ano. Uchamuona achiburuka masikati ano in your limitations.
mumapariasi ako mune zvakadza zvirapike. Uchamuona mari pakupedzisira, uchamuona mari achiburuka mumoto, uchamuona mari achikurwira mushumba, uchamuona mari achikurwira pana Jorodhani. Uri mwana waMwari, uchibva pano nhasi chitanga kufamba semwana waMwari, chitanga kunamata semwana waMwari. Unonzwa Jesu adzidzisa vakomana anoti kana monamata tendai kuti zvamanamatira matonazvo. Saka kana wabuda mupure unenge usina mota, ititi nemota. Ndati kana wabuda mumba uchitanga kuti ndine imba, nekuti bhuku rati kana mwanamata chitendai kuti mava nazvo. Saka dhenja ndeyekuti munhu anamata achibuda mupure nelakuzharuka kunyika zvakatosiyana. Mupure dzakuti ndinopasa dzichibuda mupure azamararawo mana. Saka uri kukontradicta yourself. Bhaibheri rangu roti kuna James, a double-minded believer shall not receive anything from God. Zvikanzi munhu ane mufungo muviri haana chaanogamuchira kuna Mwari. Wapoti kenza inopora, uchisvika kuchipatara watarira murwere. Indakambozvitwa rimwe zuva, ndakana kuchipatara nevamwe mai kunzi uya mufundisi munamatire. Ndichisvika baba ndaona matambo akazara pamunwe. Zvikanzi mufundisi, ndakarota muchidzibatai musoro. Ini kunditi ndikabata ndikaguma chikanyarara. Ndonzi ndauraya panapa. Unoziva unotanga kushupika sokuti zvimwari zvakaopezva. Saka ndakafanongoneseka so. Ndikati takangwara kesoka, distance is not a barrier. Zvikanzi ndatibatai mufundisi, ndakarota muchibata. Vakaita hondo muchipatara. Kusvika mai vandotsvaka nesi kuti uyai pano, ndoda kuti mudhara uyu abate. Ndichirava chigoni ndikangoti keke chikadzima. Unongoti keke ikazobva chadzima. Wotoyarudha murezi akazoenda kuita munana kuchipatara. Yakufamba musocial media inokuremera kunzi kune dzakaenda kuchipatara kundomudza dzikatadza. Ndikati Jehovha handidi kusviba, ndichanamata ndiri kure. Zvikanzi navawo pastor, kutenda kwenyu kuripi? Kana muchitenda batai. Ndakakunzwai muchiti Mwari anorapa, leo murwere rapai. Ndakakunzwai muchiti anomutsa zvitunha, hecho chitunha mutsai. Hecho chitunha mutsai. Takuna madzimai ane nharo dzemukadzi mushumeni anoti Elijah, ndakanga ndisingadi mwana, ndiwe vakandipa mwana kandimude. Zvino mwana wangu wafa, ndinomusiya pamubhedha pamunovata. Kana mauya ndini muchanuhwirwa. Mutsai mwana wangu Mwari, mutsai chimwe chitunha changu Jesu. Rapai kenza yangu Mwari. Makati all things are possible. Jehovha ngazviitike. Makati vanodana munonzwa, mukagogodza ndinozarura, mukakumbira ndinokupai, mukatsvaka munowana. Jehovha ndauya nacho. Pakupedzisira ngandikuone. Ndoda mukadzi ane hasha, anoti vavhara madhoo, vanopfurunyura denga repa, vanopfurunyura denga repa, vanokanda chitunha muna Jesu. Akati nokuti takakuzwai. Kaya kata mudane hasha masikatano, anoti ndakakunzwai Mwari, muchiti munosimudza marombe. Zvikandire papa na Jesu baba, zvikandire mutsoka dzake. Ayayayayaya. Zvinonzi varwere vakauya kuna Jesu, vakadzoka vese nemufaro. Ukaiverenga zvakanaka, zvinonzi vakangondozvikandira patsoka dzake. Ndakuti uzvikandire mutsoka dzake masikatano. Karabasakatakata. Akaenda nechitunha pamapfupa aElisha. Ayayayayayaya. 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 Akatora chitunha, akati tochikanda, ndochikanda muguva raElisha. Chitunha pachakakunguruka, chitunha chichifamba, chikakunzva mabhonzo aElisha. Bhuku roti chikamira netsoka dzacho, chikamira netsoka dzacho. Jesu toda kutora zvidhodha mudhara, enda nazo paguva raJesu. Tora masituations akanzi ararame, tora situation yakanzi haichamuke, tora business rakanzi harichafamba. Ikindorikandira muguva remuranda waMwari. Kana rangokunzva mabhonzo aElisha, ngarirarame. Marriage yakukunzva bhonzo raElisha, unorarama. Mukadzi waibuda Roma
ayaya ndikangobata mupendero nguo yake akatenda mari ayayayayaya. Unomuona Mwari masikatani apakupedzisira ngazvionekwe tsumo dziya ngadzichinje pakupedzisira tsumo ngadzichinje aimbovawo mazambuko ayaya takuda kumbomaita madziva dzaimbove muswe ngadzichinda kunyanga takuda kuti Jehovha tenaiwo matepo tenaiwo matepo. Ndini ndaita kuenda kuinterview asi ndaona Mwari achikusimudzwa wakagarawo panotenderera uchiinterviewa vana verima nezita raJesu nezita raJesu. Posheni yako ngaiburuke zveumwana waMwari ngazviburuke. Uchibuda muno hauchandogomeri nekurapa varwere hauchandogomeri nekuita munana tusvike paunosimuka masikati netsoka dzako ndatopedza kushumira so ayayayayayayaya ayayayayayayaya ayayayayayaya. Mwari ndakuda vanamai vanonamata sevana, ndakuda vasikana vanochata sevana, ndakuda vakomana vanosimudzwa sevana. Ndaturi mwana mhaniwe, ndaturi mwana waMwari, uri mwana waMwari. Ndakuda mhandara pano inofamba ichizwa kuti mwana waMwari. Rakateke shakata zvamakaita naRute, zvamakaita naDhibhora, zvamakaita naMary, zvamakaita pana Sara, zvamakaita pana Elizabeta, zvamakaita pavana vaZerufafara, zvamakaita pamukadzi Mushumena, zvamakaita pashirikadza. Ndiri kuda mai vanorarama somwana, ndiri kuda shirikadzi inofamba somwana, ndiri kuda singomaka anofamba semwana. Zvamakaita pana Esitere, zvamakaita pana Esitere yakanga inerera ikapinda kupalasa, ikapinda kupalasa. Uri mwana waAbrahama nokutenda wewe, uri mwana waAbrahama nokutenda. Ayetetetetetete mapisaleme ndakati kwamuri muri vaMwari, ndakati kwamuri muri zvimwari, ndakati kwamuri muri vaMwari. Chakaberekwa nemweya mweya, chakaberekwa nemhepo imhepo, chakaberekwa naMwari ndiMwari. Mwari woti akasika Adama nemufananidzo wake, hauna kusikwa nemumwe mufananidzo, wakasikwa nemufananidzo waMwari. Akati heavy dominion, akati heavy dominion, ndinokupa dominion, ndinokupa dominion, the power of restoration. Kune vakabirwa the prophetic grace, dzorerwa chiprofita chako. Kune vairota zvichiitika, kune vakakubira zvawairota, dzorerwa the dreams, dzorerwa the dreams. Waimbove intercessor aimira achiputa moto, but kuna vakakubira. It's time to turn on, it's time to turn on. Pane majamba aJehovha ari pano, akuchakwanga pavakamira pa, uchakwanga pavakamira pa. Pane simba rechakukwakudza, pane simba rechakukwakudza, ngati pane simba rechakukwakudza. Uchaita kunge vatsipa moto chero wakagara pacheya, uchaita kunge wagara moto, uchaita kunge uri mumoto, uchaita kunge uri mumoto. Anoita varanda vake mirazvo yemoto, anoita varanda vake mirazvo yemoto, anoita nhera mirazvo. Uri murazvo wemoto iwe, uri murazvo wemoto. Pamba pako moto. Satani akaona anoti ndingagomubata sei, ini makamukomberedza. Murazvo wemoto anoita varanda. Restoration is coming. Restoration is coming. Pane maromba akutosimudzwa. Ndatipa kupedzisira uchaona Mwari. Pane muromba akutobviswa muguruva. Ndakukukonekta newiri yaMwari. Ndakukukonekta newiri yaMwari. Vamwe venyu mabhizinesi amuri kuita hasiwo awakanzi naMwari uite. Rimwe basa rauri kushanda sandiro rawakanzi naJehovha shanda. Ndakukukonekta muwiri yaMwari. Ndakukukonekta muwiri yaMwari. Zvese zvawakashandisa mari yako, chese chawakashandisa mari yako, zvanzi naJehovha torerwa.
Jehovah provider is here. Chese chawakashandisa. Chese chawakashandisiwa. Chese chawakashandisa fuma yako. Zanzina Jehovah torerwa. Zanzina Jehovah torerwa. Zanzi torerwa. Zanzi torerwa. Zanzi torerwa. Zanzi torerwa. Zanzi torerwa. Damira sawenaisha. Zaka itapo mshupa mkazi mshumbena. Anatitetu wangu ngatorerwe. Chese chakanga chiri chake. Chese chakanga chiri chake. Chese chakanga chiri chako. Zorewa chese chakanga chiri chako. Datipane wa kutotorerwa Jesus. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ausati wa jitendere umpostori wa mare. Chese chakanga chiri chako. Paulane tikufara ndo kwangu. Anokunda kiwa ndo kwangu. Isei uchikara uchichema. Sei uchikara uinepita neza. Sei uchikara uchiremerwa. Dinotifarai. Dopa vitashe kutifara. Adotifarai. Dopa maje. Ayaiya. Zirokwazo. Jesu alisimisa mashokake. Anati zirokwazo. Dakamira pano semporofita. Dinati zirokwazo. Mandara zedu ngati chate. Zirokwazo. Marombe ngasi muke. Zirokwazo. Harimu kuwa ngasi muke. Harimu kuruwa ngapiswe. Zirokwazo. Kenza dinoti rapika. Zirokwazo. Asima dinoti pora. Pipi dinoti pora. Depression dinoti pora. Kuzatenda dinoti muda. Aina katata. Zirokwazo. Dinoti simuka mukurua. Dinoti simuka mumakrope. Dawi ya kuzokupisa. Unofanya kuona mwari. Andinga pete mutambo nichichema. Ay. It's your time to shine. It's your time to shine. Isaiah, arise and shine. Arise and shine. Kumasa kwako. Arise and shine. Arise and shine. In your ministry, in your family, in your career. Arise and shine. Arise and shine. Pane wakusimutwa. Unofanyira kutona mwari. Unofanyira kutona mwari. Ayayayayayaya. Uri mwana wa mwari Ayayayayaya. Doda generation inotakwa nemweya. Generation inotakwa nemweya. Inonza muna matamumweya nemuzokwadi. Mweya wa mwari wakutoburuka. Mweya wa mwari wakutofamba. Mweya wa mwari wakutofamba. Mweya wa mwari wakutofamba. Pawakagara ipapo. Pawakamira ipapo.